what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Alvata imanya dakabatesa Tichichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe Alvata imanya dakabatesa Tichichingira Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe Magorira mumako Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Pfumani. Chirongwa chatiri kukupai, chirongwa The Forgotten Veterans. Chirongwa chiri kuteera matsimba evarwi vehondo yerusununguko. As you know, thousands of young men and women sacrificed their youthful life to liberate this country. Nekudaro tiri kutaiwa yakwana nguva yekuita report back kuvabereki. Vamwe makaenda musina kuoneka, makangonyangaridika. Vabereki havana kuziva kuti mwana akanga aenda kupi. Nekudaro chirongwa chekuti mumwe nemumwe akarwira nyika ino aite report back kumhuri yeZimbabwe kuti basa ramakanotuma ndakafamba ndakadai ndakabata mabasa akati regai ndichikuudzai. Nekudaro zvakare hachisi chirongwa chatinotaura nevarwi vehondo yerusununguko vainge vakabata pfuti chete, nemiwo vana mujibha, vana chimbwido, vabereki, vasvikirwi, vanogarwa nemhepo. Chirongwa chenyu zvakare ngatigare pasi musiye nhoroondo yenyika. Nhasi tiri kupita teera rimwe gamba rehondo yerusununguko rakabva pamadziva apa ndokuenda ndokurwira kunzvimbo dzakasiyana siyana, asi pari zvino rigere mumatepa uko kwariri kurima. Tikati aiwa regai tidzike ikoko tigare nemi pasi tinzwe ripoti yenyu kuti yakamira sei, muchizvitaurira imimi mega makaenda kunorwira nyika yeZimbabwe. Regai tipinde muhurukuro iyi tinzwe kuti gamba rakafamba sei. Baba Barbara, makadizve? Makadiwa. Ndiripo ino kuri sei kuno? Kuno kuri nani? Barbara ndo festival. Ndiyo festival. Ari kupi Barbara? Ari kubindura. Ari kubindura? Sure. Akura zvakadi Barbara? Dzachova. Dzachova? Achova. Aditika? Sure. Aiwa, tinotenda. Tinotenda nekuti gamuchira kuno kumatepa. Iyo matepa yakakura. Anditika. Kana uri kuchuesho unongonzi ukadai matepa. Ukaenda kumadziva unonzi ukadai ichokwadi. Matepa. Anditika. Iko kumadziva kwacho ndokwangu ikokwe. Papi papo. Pahore. Kwangu neKipitu. Ndokwangu. Anditika. Aiwa, pakanaka. Regai tidzike kumusha. Ndokwamazvarira kumadziva? Ndokwandikazvarirwa. Pakanaka. Regai tidzike kumusha kumadziva ikoko tizive kuti mukomana watiri kutaura naye zita rekuberekwa uye nemhuri yavo yakamirawo sei kumadziva. Ndoziva kuti kuno kwatiri kwakubasa kana kuti kumafarms. Ichokwadi. Ndiri kumadziva ndinogara mubhukuro kwaHore. Ndiri mubhukuro kwaHore ndo mandikangozvarirwa imomo. Ndine vana 9. Vana vandinawo vasikana 2, vakomana 7. Ndo vana vangu vandinawo. Imimi kumhuri kwababa venyu kwakamira sei? Kumhuri kwababa wangu inini. Baba wangu inini history yake achizvarwa. Baba wangu akazvarwa ari wega. Naiva akaseke. Asi akaseke vanga vane pari, vane mhuri yakati one day. Asiwo ndobva vangozvarwa vari vegani. Vazvarwa vari vegani.
ndokubva vachinditaurira vakambotata amai vavo vatiza ndokubva vagara vakazonobatirwa kubhulawayoko ndobva vadzorerwa kuno neformal redition vadzorera kuno ndobva vaenda kuchiweshe kokune mukoma ainzi Museve kwana Chigwida uko kwa Museve ndo mararamira avakazoita ndobva vazouya kuno kwa Mutumba vashedzwa nasekuru kuno ndo kwazvarwa Akaseke vacho iva kuzosvika vazoroora vari kuno kwa Mutumba nokuzoitawo mhuri dzavo Pambo ndobva tazvarwa takati pamba pedu vasikana vanga varipo 7 vakomana vanga varipo 2 saka tiri 2 kudaro ndobva tanzwa kuti chabvondoka munyika taingonzwa zvichingotaurika ndobva tabuda tese tiri 2 toenda kuhondo igore ripi 70 ini ndakaenda 73 mukoma ndobva azotera 74 saka manzwira amakaita kuti chabvondoka makomboredzi akauya chii chakaita kuti meseji izosvika kwamuri kunzwa kuti iyi yatakuda kuzoendera ihondo chakaitika ndechokuti ndondine shamwari yangu andaigara naye muvhireji kwakaroora mukoma kwababa mukuru aichengetwa nababa ndokubva aenda pakambombonda padambahwira apo asvika pakambombonda aenda kucontract yekunosakura ndopa akasangana nemumwe aibva kuDarwen ainzi Memba asangana namemba uye ndokubva akutaurirwa zviri kuwanika kuDarwen uko ari kutaurirwa mabi yangu uye haana kukwanisa kundiudza ndokubva adzokera kunokumba kuno vabereki vake ndokubva rowa pasi ndokubva aenda saka adaro isusu tagara ndopandikazoona makomuredzi akuita sei auya vari ana mabhonzo ane mbiri weChimurenga nemuCrevers Roto ndoranga riri zita rake vauya kudaro ndokubva ndanosanganidzana nawo ndasanganidzana nawo ndobva vauya kuzokemba kuri kwedu vakabva vanitaura kuti usawane vamwe vanhu vaunoita sei vaunotaurira zviri nani kuti zvatiri vashoma tinogona kusponzwa nemusha wenyu chete ndikati aiwa hazvina kuita sei hazvina kuipa ndakufambidzana nawo vachibvunza kuti muno munharaunda hamuna vamwe here vanoda kuenda ndichiti munomu hamuna vakawandira kwahore kumusoroko isu tanga tiri kunoperera village ndokubva tagara paipai ndokubva ndaita sei zvavari kutaura zvapinda mandiri ndokubva ndapunyuka ndokubva ndaenda kudaro so ndobva ndasvika kukatarira uko kudande iyo makavasiya vari muno ayo tiri tese muri mese tiri tese tasvika kudande ndobva ndarota hope ndakafuma ndiri kunhuwe ndobva vandibvunza kuti ko chii chamboitika naye mukomana asi wanyangarirwa here nezviripo ndikati aiwa naunyangariro zvikanzi ko chii wanzwa varongwadzika kuenda kumukumburo avo asi waakutya ndakati aiwa hapana chiri kutyisa ndokunzi handepasaidi namabhonzo naDavis zvinotapira ndiye angari DC wacho ndobva taenda pasaidi ndobva vatanga kundibvunza vakanditi warotei ndikati
ndarota ambuya vazvara baba vauya. Saka kuuya kwavaita ambuya ava vanditi ko uri kupi? Ndokubva ndati zvikanzi aiwa taura kwauri ndiri kukuziva. Uri kupi? Ndokubva ndati ndiri kuno kusango kuno kuzvikanzi dzoka kuno kumba. Wadzoka kumba pane zvandiruda kuti ndiite sei ndikuitire. Usarege kudzoka dzoka kuno. Vakomana vaye ndobva vaita sei vanzwisisa semunhu avaivimba naye. Ndokonzi toita sei? Ndikati hameno zviri kwamuri. Zvikanzi alright, regai timboona varungu vadzika kumukumbura kuona kuti vari kufamba sei. Ndobva tagara 3 days ndokubva tachitanga kudzoka kumba. Tadzoka taifamba mbijana kusvika tasvika kuno kumadziva kubva kumukumbura. Tasvika ndokubva vanditi chienda unonzwa kuti ambuya vari kudei. Ndokubva ndaenda ndasvika kuna ambuya. Ambuya vakandibvunza kuti wanga waenda kupi? Ndikati hapana, ndanga ndiri kunhingi ndakuvanyepera. Pane kwandanga ndiri zvikanzi kupi? Ndikati ndanga ndichida unotsvaga basa mumapurazi umu chichi. Zvikanzi aiwa taura zvako tiri 2. Hapana chimwe chinhu chinoita se chinokuremera. Ndopa ndikati ambuya ndanga ndaenda musango nevakomana vaye. Zvikanzi ndanga ndazviziva. Saka zvandanga ndazviziva inini ndati handisi kukurambidza. Ndati ndiruda kukuitira chivanhu. Ndakuitira chivanhu ufambe zvakaita sei zvakanaka. Ndikati aiwa hazvina kuipa. Zvikanzi chienda unoudza vabi yako kuti kana vachida kuenda vomboenda, iwe wombosara kuno. Ndaita zvandiruda kuita. Ava ndobva vanditi tiri tese. Ndobva ndagara tikapedza svondo. Ambuya ndobva vaita chivanhu chavo chokuuchira kuvadzimu. Vachitaura ndobva vapedza. Ndokubva vanditi kana wakuda kuenda futi wozoita sei? Wozondiudza kusati kwapera 3 days wonditaurira. Ndikati alright. Ndobva tagara. Vakomana vanandinavo ndobva vanditi zvatakuita iwewe chisara uchivhima kuona kuti hapana vamwe varuda kuenda here. Ndikuti aiwa hazvina kuipa. Ndokubva vanyangadika kudaro. So ndobva ndasara. Ndobva ndaona mumwe mwana wana sekuru wangu kwana Shumba. Ndobva ndamutaurira ndikati iwe pane nyaya chichi vakomana vari kuuya panapa namabhonzo ahoye. Ndobva apinda mazviri. Apinda mazviri kudaro. Ndokubva vadzoka kudaro. Ndobva ndaudza ambuya ndikati vakomana vaita sei vauya. Ndokubva vaita chivanhu chavo vaita futi vapedza. Ndokubva vanditi kana uchida kuenda woita sei zvako woenda. Ndokubva tabuda takunoita zvatiri kuita tiri musango tichingotenderera. Tiri pakutenderera kudaro tadzokera kumukumbura. Ndopa vakandibvunza inini vakati ko vakomana vaye vaida kuenda vaye haufa. Nokupota vachindituma kuenda muDarwin kureconnaissance. Right. KuDarwin kwacho taigona kuti takaona murungu uyo ainzi Chimimba womuDarwin. Akanga ane business rake aitenga chibage nekutenga hembe achiuya achiita se achisapuraya vari vomusango ivavo. Tadaro ndokubva ati kwirai mota yaChimimba wacho hameno kuti communication yacho sevakuru vaifambisa sei.
ndobva taenda pashopu yaChimimba, taenda pai iyo murungu chaiye aingonyumwawo hameno zvaiitika paari, ndobva taraichirwa ndokuya muDarwin. Tasvika muDarwin, ndobva ndatuma sekuru kuenda kuHarare, ndopakanotora mukoma wangu nevamwe vakomana vaishanda paRhodesia, ichiri kunzi Rhodesia Bricks paRobrick. Okay. Nevabi yake ana Anderson Mhuru nana Beringwe, ndokubva auya nawo ava ndobva tavataura kuti vakomana vaye vauya vakupi vakumba. Ndokubva zvanzi ngatidzokere kumba kwacho, ndobva tadzoka. Tasvika kumba kuye ndokubva ndaona variko, ndobva tati vakomana vanenge vanotyisa zvokuti vakaonekwa nevanhu vakawanda suspect hainetse pavari. Regai zvikanzi saka mafunga kuti toita sei hatisati takubuda kuenda kopi kuMozambique. Tikati aiwa, ndanzwa kunzi pane kuri kuchaiwa zvidhina kuPrazi paGeorge Ten. Regai tinovapakira papi pana foromani ane contract yacho ndinozivana naye. Ndobva tanovapakira pacontract pepe, ndobva vakuchaya zvidhina pamurungu uye. Isu ndobva taita setapunyuka, tisu tanyangadika, ndobva tazouya, ndokubva tavatora, ndokubva tavayambudza kuenda kuMozambique. Ndo mabudiro avakaitayo. Saka inini ndaingoramba ndichitenderera nemakomrades vaye. Tikambopinda muMozambique, tikaenda kuna Zambezi tichinotora zvombo, tichiuya nazvo paTeresera pamhiri peMukumbura. Hataizopinda nazvo muno. Taiti takabva paTeresera toenda kuna Zambezi, tonotora zvombo tichiuya nazvo papi paTeresera. Vaizwa maitiro avaiita vaiita. Ndekuti Mozambique kubva ndabva paTeresera tichienda kunobata Zambia apo paChifombo, handina kumbosangana nemusha womunhu. Totakugara tiri musango weFererimu nesu, takugara panzvimbo imwe chete tichidya pamwe chete. Ndo mafambiro ataita. Yanga iri 1973. 73 ndobva ndakaenda kunopera, ndobva tapinda 74. Ndokugara tapiwa pfuti. Taitombofamba tichinosvika kwaBveke kuRushinga. Tichibva kwaBveke tichingotenderera ndaikuti maganhanga acho anga ari mashoma. Section yedu namabhonzo nanaMaiki ana Grisoni taingotenderera tiri kuno kumadziva, pamwe tamboenda kopi kuDarwin kuna nakapiripiri. Kuzopaka ndapunyuka, vanditi chiendawo kuMozambique wakaona matroops anoenda kopi kutraining, wozoendawo kopi kunotrainwa. Ndokubva ndaenda. Takambogara tichituta zvombo, tichibva nazvo kuna Zambezi tichiuya kunoko. Kuzopaka ndaona kuti magariro atiri kuita nevamwe vedu, totangonzi vakomana vokwaMutumba vanonetsa zvokusanzwisisa nenyechinangwa futika sevanhu vasina gwara. Ndobva tazoita sei, tasvika pana Zambezi takamboedza kubatanidzwa nevatungamiriri vanga varipo, ana Nhari, ana Musodzi, vachitaura kuti macorruptions amuri kuita haana kuita sei, haana kunaka.
nana Zibwe vachitaura ndo vanga vari vakuru vaingotyiwa ka right ndobva tati garei ndobva tazonzi gurupu renyu tina naJohn Walker naDehwe ndokubva zvanzi chiyambuka muende kumhiri kwani kwaZambezi ndobva tayambuka taenda kumhiri kwaZambezi ndobva tanosvika paChifombo tiri paChifombo 74 tiri paChifombo ndopakauya ana Emerson ye Munangaro nana Takawira nana Badza ndi nyaya dzavari kutaura pepe takutotyawo kuona kuti chiko chiri kumboitika ndo patikanzi pana patiri kuda vechidiki saizi dzenyu vachitaura mazera edu zvikanzi tikuda kuti muite sei muende kutraining nokukurumidza maenda kutraining nokukurumidza muzouya moreinforce vamwe vari kumusha right ndobva tambodzoka nezvombo kubva nazvo panenge apa tichiuya nazvo kuna Zambezi futi tichibva nazvo paChifombo ndopandikasangana nemukoma wangu ko iwe uri kuno zvikanzi ndikati mukoma iwe usati watrainwa zvanga zvakadii kuti tibatane tiende pamwe chete ndokubva nditi munin'ina muno hondo ichiri kurwiwa maPortuguese achiri kurwisana neFrelimo varungu vari kuuya vachijoinana nemaPortuguese vachiti brokeda kuna Zambezi saka takafamba tese iwo wakafa zvinondikurira kana kuti ndini zvinondikurira inini rege ndiende negurupu rangu randinaro kana ndaenda tinenge tichingosangana alright ndobva tadzokera kuChifombo ndopakauya ndakatanga kurota hope dzendarara ndopandikaona totine mombe yatikange takadira mudzimu takadira sekuru pamba ndopandikatanga kuiona mombe yauya kudaro ndokubva yandishedza zvikanzi uya unwe mvura iri pabhora ndobva ndaenda ipapo ndauda kunonwa mvura iyi iri kuda kunditunga ndakada kunwa iri kuda kunditunga nenyanga ndobva yanditi yakandipotsa katatu ndobva yanditi uri kupi wandiziva ndikati ndakuziva zvikanzi ndinani ndikati ndima sekuru imimi vazvara baba wangu zvikanzi alright zvikanzi zvandauya kuzokutaurira muzukuru wangu imombeyo zvikanzi ndauya kuzokuudza kuti uri kupi ndikati ndiri kuno kusango zvikanzi right waita zvakanaka ndekuti wakauya waoneka mbuya kupi kumba zvawauya kuno ndoda kukutaurira kuti 1 tedzera mitemo yauri kutaurirwa watedzera mitemo yauri kutaurirwa toti 1 2 mbanje chinonzi mbanje unochiziva ndikati kana fodya ndisati ndakuputa zvikanzi mbanje haupute iwe usabate mbanje vakadzi havabvumirwe mupi muno musango mauri wakateedzera mitemo yatiri kukutaurira unorarama uchadzoka kopi kumba ndikati ndazvinzwa zvikanzi wazvinzwa ndikati katatu ndichingoti zvikanzi ndaenda ufambe zvakanaka asi uchadzokera kopi kumusha ndobva ndapatika paipai tati gare ndopakauya naEmerson Munangarwa nana Comrade Takawira nana Badza vanga varipo ipapo
vakuita fanike vari kuvheta isusu chichi ndobva zvanzi right. Nyaya iripo ndeyekuti taona kuti tiri kuda zera iri kutaura zera redu riende kopi, riende kutraining. Hoye ndokubva tati ayo hazvina kuipa, ndobva tasarudzwa tiripo 119 ndobva tabuda kuenda kuEast Africa pamugagao. Taenda kudaro kuTanzania ndo patikano nana Chiwenga iyeyo, ana Zimondi, ana Perenzi Shiri, ana ye Mujuruyu, Rex Nongo, nana Joshua Misa Irambwe. Takapagara kusvika tanzwa kuti kuMozambique kwane fakapu yaitika ndei zvikanzi pane vanhu vapanduka chichi kuMozambique. Vapanduka zvekuti zvimwe zvacho kuti ndizvitaure zvaiitika zvinokurira pakuzvitaura zvakaitika ipapo vanhu vaita se vatanga kupanduka. Right, tadaro tagara kaunda ndobva ati inini handichada varwiwo musango vezanu vanodarika nomunyika mangu, takuda veZipura ndo vandinoda muZambia. Ndokubva avhara bhodha rake. Isu tiri kuTanzania ndobva kwatera mamwe magrupu ana chinoda kufa yakauya 401 ndobva yatera. Ndobva kwazoya chiko ndokubva vatera tione tatozara pamugagao paipai. Ndobva tatovaka imwe kembi kubva kuold kembi ndobva tavaka imwe new kembi. Ndokugara 74 apera tiri patraining. Ndokubva taenda kumareview course ndokuspecialize politics nepfuti tiripo. Tikati tichienda kumusha isusu kana kuti tawo kuno zvaingotinetsa. Tizonzwa Comrade Chitepo aita se afa. Koafa sei ndo zvaitika muZambia. Tati gare ndo pakazouya angari mutungamiri Ndabaningi Story. Ndobva kwauya Story naMuzorewa naChikerema naNgomo vari 4. Ndokubva zvanzi nyaya iripo neOAU zvikanzi nyaya iripo vana veZimbabwe ndeyekuti isusu pane zvinhu zvatinogaishidzwa seOAU nemadhona vanobva kupi venyiko dzinosapota hondo dzerusununguko. Saka isusu tiri kuda kuti tiite sei, mutsvage wani mutungamiriri wenyu. Tikati hazvina kuipa ka. Ndokunzi tauya pano taona kuti Story ndiane mafighters ari kurwisa kopi kumusha. Saka hatingaende kune asiri kurwisa asina chinangwa chiriko kumusha. Alright. Ndokubva zvanzi Story wacho ndiye president, vice wake ndiNgomo. Ndo pakatanga PF tiri pamugagao. Right, zvadaro Muzorewa ngaripo naChikerema ndobva vauya kuno. Tagara vauya kuno kumusha.
zvinhu zvacho zvichingonetsa, nzara ndiyo yaikuvadza kana apa kubva pamukumbura kuenda kusvika kuZambia. Nzara ndiyo yaikuvadza. Taigona kurarama nemutika, mvura chaiyo yainetsa, pamwe pafukurwa nebere ndopamaitowana mvura. Kana dzimwe dzenguva maigona kushaya, dzimwe dzenguva taitobva nezvigubhu kuno kumukumbura kunobata kuna Zambezi. Anenge afenda zvezve kwakutora kavharo odirirwa mumukanwa nekudya zvimichero zvomusango nemauyu kana ariko, zvimwe zvaitiraramisa. Right, tadaro tiri kuEast Africa. Ndo pakanzi naStory. Hone vakomana. Zvatakuita. Inini ndakumboenda kuZambia. Ana Chitepa wanga asati waita sei? Vafa. Ndikuda kuti ndinotaura negovernment yemuZambia. Tiburitse makomrades ari mupi akasungwa neZambia. Alright, hazvina kuipa. Ndokubva asumuka zvikanzi monditsvagirawo mamwe makomrades anozonditeera ndaenda kuRusaka. Vateera makomrades ayaye, tizoita sei? Tizogara pasi negovernment yemuZambia tione kuona kuti ava vangabude sei. Ndikuti aiwa hazvina kuipa. Ndobva tikasarudzani iye nhongo Mujuru na Pakachipoera na Taitezvi naMurambo ndobva vaenda vari 4. Vaenda vari 4 vasvika muZambia muye. Vasvika muZambia vakanga vanzi munotiwana pahotera. Vataurirwa pahotera pavari kunosvika ka. Vari kuenda pahotera paipa sevanhu vanga vari trendika. Pane move dzavakaonwa vakati apa ndokubva vatamba yavakatamba. Vatamba yavakatamba ndobva varova pasi vakudzokera kopi kune vamwe kwatakanga tiri pamugagawo. Ndokubva vasvika, ndokubva vataura situation yavasanganidzana nayo pavaenda muZambia. Ndokubva taenda kuna General Mbita uyoyo. Murume takambomutenda akatibatsira kubva panzara nemhirizhonga dzepaDhitandi. Ari ningi wekuAU. Ari chairman. Ndobva tadaro tagara nyaya iyeye ndozvaitika. Nyamba Story wacho ndiye angakwenyera ava kuti zvavauya unofanira kupindawo kune vamwe kujeri kuye kana kuti vaida kuedza kumisa hondo here kana kuti vaida kuedza kuita sei ameno. Ndokubva tagara kudaro. So ndopatikazonzwa unzi Story uyoye ndekuti asati asumuka kubva pamugagawa akati inini ndiri kuenda kopi, ndaenda kuZambia. Ndakabva muZambia ndapedza zvokutaura naKaunda kuti ana Chitepa wabude mumajerika. Ndikuda kuenda kopi kuAmerica kunoona mwana wangu ari kurwara nemusoro ane flu. Vanhu vomusango vakati pakachena ipapo. Mumwe comrade angari mukambani medu muDhubura kambani ndobva ati makomrades zvataurwa nemukuru uyu pakachena here va. Akatorara kujeri akapedza 4 days ariko asungwa. Story. Aiwa comrade uyo kutaura kuti anzi comrade anenge amchiri kuti tengomuti ningi temuti Kesho. Tengomuti comrade Kesho. Ndobva asungwa pepe. Pakazobuda maresults evava vanga vaenda kuZambia vaye. Ndopa akazosunungurwa vakutomuti sorry tanga tarasika metsi chichi. Akangoti zvinowanika. Ndokubva tagara kudaro
ndokubva totine makamarada anga aripo pataiti paGuinea Bissau nekuAngola varipo, ndokubva hondo yapera kuAngola neFrelimo yahwina 76 tiripo, ndopatikazoita sei, ndopatikazopiwa mabhesi neFrelimo kuti maZimbabwe anatairi vanhu takashupika tiri pamwe chete. Nyaya iripo ndeyekuti ndakukupai nzvimbo yekuti mushande muri zvamavharirwa Ruto naKaunda tikati aiwa hazvina kuipa, right. Ndokubva zvarongewa neutungamiriri wanga uripo, ndokubva tazobva kuEast Africa tisu takauya nengarava kusvika tasvika Mozambique paChimoyo, tisu maganhanga okutanga kuvhura paChimoyo nana comrade Joshua Misairambwe naiye ana nhongo ava. Ndokuchitanga kuronga nyaya yekuti hondo yanga tanga tiri based kuTete province, ngapachivhurwa mamwe maprovince kuti Muvenge asaramba akaconcentrata side rimwe chete. Ndopatikavhura Manica province neGaza province. Inini ndobva handauzoya nekuno kuTete, ndobva ndanopinda nekopi nekuGaza, aiwa nekuManica. Okay. Ndobva ndanopinda nekuManica. Tapinda kuManica ndofunga zita rekuhondo kunzi comrade Bernard Museve ndo chimurenga name home name Buster Kaseke. Ndobva takatanga tagadzira paChimoyo, tapedza kugadzira ndobva parongwa matroops anoenda kuGaza, matroops anoenda kopi kuManica nevanouya kuno kuTete. Ndokuti aiwa hazvina kuita sei, hazvina kuipa. Tadaro inini ndakauya negrupu rana Nyati, iye Nyati wokuningirika ane mbiri yekupanduka. Tauya nana Nyati ndobva tayambuka Pungwe tapinda pao pane 3 masection. Paiti section ya Mofati Mudzamiri aibva paDarwin, takatirenwa tese toya John Moyo akazofa nemakore 2 afa. Angari pano paChiumbiri apa na7, right. Panga pane 4 sections nedu yakazosara iri kopi iri kwaZinde kwaMandeyawo, right. Ndokonzi naNyati nyaya iripo ndeyekuti zvatapinda ndiyanga ari secretary commander wedu. Ndokonzi nyaya iripo ndeyekuti zvatapinda muno isusu hatisi kuda kuti tigare mana Chikomba umo mana Zindi, tiri kuda kuti tipfuurire kuenda kopi kuNyamaropa ne3 sections dzandiri kuda. Ndobva nditanga inini akanditi uyu ndiyo andinoda kuenda naye kopi kuNyamaropa. Ndikati takagara tese from Mount Darwin, ndinokuziva kuti vakuru munotya maningi, makangonzwa ndege kuti makuda kurova pasi, ini handifambe nemunhu akaita akadaro. Ndobva tanetsana paye, ndobva ndati kana kuri kunetsana tinogona kana kutoitana zvavafunga, ndobuda zvangu muno muTangwena ndoenda kopi kuGaza. Ndobva ati all right. Ndobva nyaya yapera, ndobva tasara
tasarana na Moffat Mudzamiri ana Moffat Mudzamiri section yavo neya 7 na John Moyo ndokubva avatora ndobva vaenda kuNyamaropa kuye izo ndobva tabva ndobva taenda ku Estate kuinyanga ndobva tabva kuinyanga kuye tiri mazindi ndingangoti dzakuenda kuma 33 taingonzwa maherikopta tichianzwira pasi tikati makomrades akaenda uko hatisati tawanda tanga tichitozivana kuona kuti tichiri vashoma tikati makomrades aenda uko hatifunge kuti kwakamira mushe ndobva tagara tapedza svondo no communication nevabedu vaenda kuye tagara ndobva panoita makomrades takurongana tichienda kuadvance kuti timobilize povhu kuti tinzwisisane tisati taita noise yatinenge takuita right ndobva kwaenda mamakoni ndobva maenda ataiti comrade Mago takangotirenwa pamwe chete chidoko ndobva kwaenda George Onyango Tema Mangwiro tawo takatirenwa pamwe chete ndobva takuti tane advance yedu yakamira mushe tadaro so ana Johnny vai hondo iye yatainzwa ndege dziri pasi iye nyamba vanga varivo tizoti gare ndobva kwauya 7 na Moffat Mudzamiri vatiza vabuda pahondo iyeye vari kuuya vari kuti ndo zvakaitika hondo yatikapinda uku Nyata akanyora tsamba yekunyorera varungu achiti tiri pano uyai muchichi ameno zvakanga ita ipapo isa alright tikaona zvokuita ndimi mabuda zvikanzi vakabuda makomrades aripo 3 pa 3 sections dzavo dzaenda ikoko ndobva tagara ava makomrades ndobva tavati dai vamboenda kope kuMozambique vambonoonana na comrade Tongo kuti vanatsovapa information yezviri kuitika zvizere ndokubva vaenda kuMozambique isusu ndokusara ndopatikanzwa information John uye takatirenwa pamwe chete tiri musemukambani Dubura kambani akuchitaurira vamwe vabereki vanoona kuti uyu munhu anoita sei anonzwisisa akutaura kuti makaona makomrades muvataure kuti ndakabatwa nevarungu alright tazvinzwa ndobva tagara kudaro ndobva tazonzonzi makomrades John uye ane mamwe makomrades vari mopi mamakoni tikati aiwa isusu tiri kuzivana tinozivana munhu yese sekta yese tinozivana saka toita sei ndokuti hande tinoona kwaari John wewe ndobva tabvunza information nepavakange vari kwamakoni iye ari kutaura ndokubva taenda ndofunga tikaenda tiripo 5 ndokubva tanosvika ndokunoona machinda varipo vari kusvika kuma 38 naiye John uyo tasvika mabedu ari kuti pasaini yekuti ndakaita sei ndakasungwa 38 makomrades aiwa maserutsi kwamuzorewa ndo vanga vanaye John uyo triki yavo vaida kuya kuzobata isusu kuti takabata ava vasati vaadvanza maningi hondo yaita sei yapera
tikati alright. Ndobva tasvika paye vamwe vada kutibvisa heti mumusoro tikati aiwa hatina behavior inenge yamunoda kuita iyi. Muri makomuredzi chaiwo here kana kuti hamusi? Zvikanzi aiwa tiri makomuredzi chichi, tikati hataziva ndiuyu John Moyo. The rest imimi hatikuzivei. Zvatainga kunoko tauya kuti tizivane, tazivana, tapedza kuzivana, isusu tadzokera tonouya nemakomuredzi atinawo, tosangana, tasangana kudaro kuti tiite tizivane nemashandiro atichaita, toziva muvhu dzedu. Zvadyira paipai. Ndobva taita sei paye. John we ndokomuti tikuda kuti atiratidzewo kuona kuti makomuredzi tichienda mumapositions enyu, tichiona mapochito enyu kuona kuti makagara sei, nokuzivana, tozivana. Isusu tozono manheru tonotora vamwe touya navo, tosangana, tozivana. Ava ndokubva vabvumaka sure. Ndofunga takabuda, takasumuka paye ari kuratidza mapositions okuti ava ndo vabedu vakazenge vakadi chichi. Alright, tione mabedu ari kuda kupoya kuda kutiza, tikati aiwa pfava izvo zviri kuteerawo zvimaserudzi zvezvi zvakaungana kudi chichi. Taona kuti tasvika kuposition yekupedzisira, tikati komana totatipirana, tikati hand grenades mumaoko, 40 RMG tinayo, toda kuvaona kuona kuti vakangwara sei. Havana kumbofunda zvehondo kudarika isusu. Yes. Tavati fambe. John akati makomuredzi ndakasungwa inini, handisi kudzoka, takutoenda tese. Tikati tainga iwewe ndiwo watauya kuzotora, kufa nokurarama tiri kufa tese newe. Sure tati fambe, ndo patikati hand grenades navo nepfuti. Right. Totiripo 5. 4 ndobva tiri kurova 1, tikati chienda naJohn. Musaende kurefu. Tiri pano ndokuvarikita ava, ndobva tapedza, tabuda naye John. Tabuda naye, ndobva taurira Chef Zimondi uyu. Right. Paradise Zimondi. Akanga asunga John Marcellus Scouts, akanga asungiswa nani? Zvakaita, vakaita hondo, handitika vabatiswa naNyati. Vakabatiswa naNyati pavakaenda kuNyamaropa. Dziri 3 sections. Pamakaramba kuenda imi mukati Nyati ndokuziva. Dziri 3 sections. Ndo pavakanoita hondo, uyu John ndobva akepichwa. Ava vandataura 3 vaive ndobva vatiza. Asi mamwe makomuredzi akaparara ipapo. Vakaparara. Vadaro manjika ndopatikaita sei John uyu tabuda naye. Ava tikavabvuridza makawarakasha. Ndobva tabuda nemusoja wedu atanga tichitsvaga. Tabuda naye ndokubva zvanzi naComrade Tongogara dai ambouya kuno kuMozambique. Ndobva tamupa matroops, ndobva vamuperekedza kuenda naye kupi? kuMozambique. Ndokubva ambonozorora ari kuMozambique. Aenda kuMozambique kuye handina kuzoziva kona kuti muno mufurandi haana kuzokurumidza kudzoka. Right. Ndo mafambiro akati ndo mviro dzanyati. Tadaro tati garei
inini ndachinjwa kubva kunyanga ndakunokuhwedza kunoko. Ndiri kunokuhwedza tagara tiri muhwedza tiri kuoperata tiriko. Aende vainzwisisa vainzwisisa shuwa kuona kuti vakomana vauya zvachose. Hapana kudzokera kumashure. Kana vakuru vese vaitoziva kuona kuti zvipfana izvi kusina mbuya hakuendwe. Ndokugara ndokubva kwaitika disaster kopi kuMozambique yakaitika yakatanga naNyati paChimoyo, toenda Nyadzonya, Tembwe. Ndokubva ndanzi naZimondi wadi kuteera ndege dzakaenda kuMozambique unoona kuti alfa. Ndobva tabuda ndini ndaenda kuMozambique. Tasvika kuMozambique ndakanoona Zimondi ariko kuMozambique abudawo. Ko chii chaitika nomumwe comrade ari apa anonzi John Muchavepi. Right, taenda kuye Chimoyo yakabombewa yakabombeswa naNyati. Ndokuti Nyati uko akaita disaster nemacomrades ana John kuno kwatanga futi kutera macomrades achingoaningirika. Ndokuti alright, hazvina kuipa. Ndokunzi nevakuru madi kusiya maona kuona kuti paChimoyo zopabombwa mutsvage nzvimbo dzokuti ava vari kuno vagare musha nevakuvara. Ndokubva takusecha kuona kuti macomrades vangagare sei. Takuronga kubva kudefense kwacho vanochengetedza vari mukati. Ndokupedza paipai ndobva pasvika ndobva ndadzokera kuno kufront. Ndokubva vaenda futi vachinopinda nepamavhonde apo. Vapinda nepamavhonde danani manje Varongo. Yakamboti kurira hondo yacho kubva tiri painyanga apo. Vakamboti nguva yainyanyonetsa inguva yevana vezvikoro vevarungu maholidays. Aendeyo vaendewo futi vagutsikana kuona kuti kusina mbuya hakuendwe. Right. Vadaro ndichiri kuinyanga. Chero inini vakazombondivhiringidzawo futi pa St. Peters. Tatengeswa pa St. Peter. Vativhiringidza ndo patikasvika pokoti vakuru ammunition yatinayo iri kutikurira. The rest marifle. Saka tikambowanawo mushini yakati kutika zvinhu zvinoita zvakanaka. Ndobonga takambo withdraw kubva Zindi, Mandeya, Bonda, Chidoko. Ndobva Magananga adzokera kuMozambique. Ndobva isusu ndobva tapedzisera tapinda hondo paNational Park kuinyanga. Iyoyo yakanga yakaipa man to man. Asi vakakwanisa kukuvadza comrade 1 atikange tiinaye aibva kuDarwin ende takatrainwa naye ndiye avakahwina. Ivo
nema motorbomb atikanga tinawo aipa vanhu unhu hwokuti kusina mbuya kuendwe ende taidziziva zveshuwa kana kuinyanga kuti vasaende kunoshanda pati taisvika pokoti kune one way yaenda kuti estate kuinyanga kuye tobrokeda road kana pabridge toenda ipapo tonotangana tichiita zvatiri kuita vakada kuita nharo kubva marende maini toenda pfuti dzacho maambushaya vakasvika pokuona kuti zveshuwa hakuendwe kusina mai hakuendwe neyepa-national park nepa-honde mission kuvharwa kwakaitwa honde mission zvakanoitika vakaona matroops aibva kumozambique anga achenerwa havasati vapinda mufurandi ndokubva vavaona varungu po pane section yedu yanga iri panyabadza vachiti varungu tikuda kunorwisa vapi section yedu yemubhonda yanga iri panyabadza vadaro varungu ndopavakaita sei pavakauya kumakota to 5 amai budai muone baba vari panzi kumakota to 5 dzemakuseni vachida kuataka macomrades section yemubhonda yanga iripo right section yeye ndo paikaita sei paikarova ndege ndobva vanoita nharo nendege yaita sei yarohwa vadaro ndopavakaita sei ndopavaka ndege yarohwa kai ndopavakati vaona reinforcement yaiedzerwa iri kubva kumozambique hondo yakatanga kota to 5 yakapera kuma9 dzemanheru tisu takatozoenda kunoreinforce taona kuona kuti ndege dzaswerera zvadzaswerera chii chambonyanyoitika apa pasiri kubviwa nevarungu ndokubva taenda ndofunga tikasvika kuma 99 ava section kwamandeya yanzwawo mhirizhonga yaitika apa ndokubva vauya ndobva taenda paclinic ndokutanga kutora mishonga nokutsvaga macomrades anga akuvara tichatora tichiaburitsa tichivapa vamwe vachibuda nawo tadaro tapiwa mushonga paipai tiri kutarisa tiri kubvunza manesi ko moto uyo watiri kuona apo zvikanzi varungu vari apo varungu zvikanzi tikati mirai avo kwamandeya vabvawo kune rimwe detachment taizivana ndokubva vapa signal yepfuti isusu hatina kuvapa signal ndekuti taiwo tiri padhuze nevavengi vacho ndokubva tangotora pfuti dzatanga tinadzo mamotorbomb ndobva tatanga kusevha ava manesi anga ari pachikoro paipai ndobva tavati ibvei pano apa tavapa mamwe macomrades avaperekedza kuti vabve paya ndokutanga kutinyana navo kurova vainzi pauya 15 marori eformal division ndokuvarwisa kusvika tanzwa fire sekunyarara kuti zi ndobva tanosangana nemacomrades anadzingeyo vanga vabva kwamandeya ndokutaurirana paipai kuti
imi michirwisai kuona kuti makaona vabereki muchibvunza kuona kuti hondo yarwiwa apa hapana here madhuende vakuvara veve muita kuti vabude vaende kurefu ndekuti hondo yaitika panapa haisi hondo yakanaka. Tadaro ndo pakavharwa honde mission zvachose yakabva yavharwa nehondo yacho, asi makomrades vakanga vati tihwinei, asi takazorevenja kudarika zvavanga vaita vachitopoza. Ndopavakati vakomana ava wakavauraya vanoita sei, vanomuka vaona zvakazoitika, vaona zvakazoitika nepaNational Park yeMutarazi Falls. Ihondo futi yakatanga kuseni, ndiri kungotaura dzaityisa chete. Yakatanga kuma 8:45 yakapera na8 asi vakati wina zvavo pane one comrade apapo vakati wina asi ivo kusvika tashayapo kuyambuka napo kana chokudya tatopedza svondo rese kana chatadya nokuwanda kwangu kwaita varungu uko kwana Edward Mandigora aitamba bhora uyo mamuziva sine mekanzani Edward Mandigora Edward wati David Mandigora David Mandigora yes kupamba pavo kwavo chaiko pakazouya tapedza 4 days tikaita varume zviri nane kuti tinodya sadza padzimbapo kufa nokurarama nzara yabaya ndobva taenda pamba pai ndobva tanopiwa sadza nevamwe amai varungu vari mugadheni kuseri kweningi vari kuseri kwemabhanana kudaro varungu vaivai tapiwa tatora chikafu taenda nacho takazopatika yasara tiripo vangani tiripo 18 vamwe vese vako Mozambique hande parukova mese mataiyambuka namo vabrokeda pana Pungwe vabrokeda ndo patikaita sei takagara kudai parukova pana Pungwe pakauya nyenyedzi imwe yakangotangira patikange tiriso zinyenyedzi rinoenda rakadai ndokubva yangoti dzo ndokubva iyo yakufamba ichienda kudaro ndobva taita sei ndobva tazoitera nyamba iri kutipa zambuko pokuyambuka napo ndobva taenda kusvika kuMozambique. Tiri kuona vabedu vakaungana kudaro ndoti kochii chamboitika zvikanzi mufuranda muchagarika tiri kuda requisition yezvombo ndopatikataurira comrade ndobva tatuma vanhu kuchimoyo kuna comrade Mujuru ndokubva azouya nemarekweresi ma82 ndokubva taenda pakembi ndokunorova kembi yekuitsokodza Ruda kembi
some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo yewondo abata imanya takabatesa tichichingira Zimbabwe. Taigara mumakomo yewondo abata imanya takabatesa tichichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana Zimbabwe, magorila mumakomo abata imanya takabatesa. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.